Rodini levels na Fantani. Heavy machine. Big up to Sport Records. Timu kemu saka utusalimaki bamweza tokuta ungatoti usandibati kana usina nyama defender usanditangi dokana 2020 ngenda kuti muri rambi bigindi mudhara mugemu kungezidhani maninja vakafura levhorana jikichani vakuita zvese zvezobigira sasampani ndopa wanza mabhanditi woti tiri nani congaring center popo topinda pagani cheameni popopopo vachiridza gani pattern levels musamire mani ndafunga mafia genga rawari yandivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere ndivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere Scarface pinga boda bata panchani asasini huya nakade na Germany koka moto biniwero na papukani Onyx dipedanda ndiwe asikumirira ipapo panonzi panonyudza ndidoswima ipapo panonzi pane rima ndinofamba ipapo vatangomba misa ipapo Siya ndivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere ndivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere ndimudhara mugemu kungezidhani maninja vakapfura levhorana jikichani vakuita zvese zvezobikira sazampani ndobva wanzwa mabhanditi woti tiri nani congaring center popo topinda pagani cheameni popopopo vachiridza gani pattern levels musamire mani ndafunga mafia genga rawaria Siya ndivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere ndivapedzere ndokuti vasanterere vanga vanyanya muzerere vaindidhisani nyerere kana wifi vatengere vaende vasonerere Scarface pinga boda bata panchani asasini huya nakade na Germany koka moto biniwero na papukani Onyx dipedanda ndiwe asikumirira ipapo panonzi panonyudza ndidoswima ipapo panonzi pane rima ndinofamba ipapo vatangomba misa ipapo